panguva yenyu. Ndiyo mharidzo iri pauso hwedu panguva ino. Hama yedu, munin'ina wedu, Trust Zvenyika, wamakasika imi Jehovha nomufananidzo wenyu, mukamupa sechipo chinokosha kumhuri yokwedu, tikafara nokupemberera. Tinotenda kuti makamuchengeta paupenyu hwake. Tinotenda nezvose zvamakamuitira pakurarama kwake, basa riya raarichimuraramisa nemhuri yake. Tinotenda kuti zvipo zvakabva mumaoko enyu. Asi makareva mukati meshoko renyu nomurandarume wenyu kuti munhu wakazvarwa nomudzimai haangagoni kurarama nokusingaperi, nokuti ini ndakamutarira muganhu waasingatenderwi kudarika. Isu kunyange tichirwadziwa nemafiro ehama yedu, kutenda kunotimanikidza kugamuchira kuti ndonguva yenyu. Tinogamuchira dambudziko reparuoko rwedu tichiti Mwari mataura kwatiri neshoko ramapa muzodziwa wenyu. Taikumbira kuti naro tinyaradziwe. Toda kusiya mai mumavoko enyu. Mwari Mweya Mutsvene muvasimbise. Tinosiya mudzimai wake mumavoko enyu. Baba wokudenga mumunyaradze. Toda kusiya nyange nehama dzedu dzose mumavoko enyu. Tigamuchire rufu somurayiro wenyu. Nguva ino nguva inokosha inodzora mwoyo yedu. Tobudisa hama yedu mukati meimba ino toenda kunovachengeta. Mwari tungamirirei zvamatanga nesu mupedze nesu. Mbiri yose nekudzo zvigobva kwamuri. Nyasha dzaIshe wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari nokuwadzana kwoMweya Mutsvene zvititungamirire zvitinyaradze. Imi Mwari mugokudzwa nokuda kwezita raMambo Jesu. Amen.